chiro akaromba sekuru tashwanona kubata kupisa vanogona hama uya imuzopona uya kumeporini kwatinanganiko munanda sonokofunza ndepapi hatimboshaiko sekuru vanoizonongura karomba nekuda kwesiriva Right. Zaganaka kwa pano. It's nice to be here. 7 Anderson. Nebole. 7 Anderson. Nebole. Kalale. Do padare tate gurutasu. Ndio nani? Tine chimbo zangu za ndugu na kwanu. Anachumba yangu nani? Anachumba ya sekuru. Sumuka roni. Sumuka wapi? Bosi kula box. Wa vipi? Wapa kupi wewe? Ndema. Mimi na baba. Bocha. Bocha marangi. Kwa kadi ku marangi. Aiwa. Wewe nani? Sumuka na chum o apostol. Sumuka mwe wa pepe. Ona. Wagero bano. Okay. Ndaidika ombo ndimba. Tutulu tundetre. Bisu gona wimba. Yesu anembera mwake. Itani chumbe mwake. Zana hivyo timbira au vijana. Imba mdaira ne baba na hapa. Asinje kumarange imbewa. Abraham. I see what. And I know this. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus.
tuimbe rimwe vesi rako Kwa rekukena rimwe chete. Wewe mzukuru. Wewe mzukuru bana akazi mtu wangu chete. Atu mnona matao rimwe chete kere. Mimi ndio mimi mandio pengo. Mukona wazukuru wangu wali pambele penya. Chazuza chatambudza musha kunzi horo danda kutembedzanwa kutakudzana ndizvo nai vatu naira masango nemasango apo neapo zvinobada nezvingadzudze mhuri yatambura asi pachiyero chikero chemweya mutsvene vachienda vachinamata nai tichakumbira sunungura dati vogona kuvavakira baba ava nemhuri yavo vagone kuisura mumvuri wekuti vagone kuve vachasunungura munhu amwe nematambudziko ndiro naye apwere wenyu takakosha kuva vaine utano mhaka neine chikodzero vapano vanoenda kuchechi kumachina machena nai pano pana sekuru matandekuru chinhu chimwe chete hanzi kune izvi mudzimunera mweya mutsveni nemudzimunera ndizvo ndiro nai saka zvinonzi tanga wagadzisa chivanhu chikaranga kwauri kubva wozonoenda wonotenda wakasununguka uye wakachena nai kubata mushonga kana kubata chakaipa kana kubata mushonga ifekti hakuna kuipa asi kubata chakaipa wozoona kuti chakaipa wongorasa ndesaidi kana kurasa mubhini
hauna chavasunungurwa nacho. Tinotenda tate. Kumasoro kwavo vakaimba kudzimunera uchitsanangura uchinzi yeuka iwe, yeuka, yeuka iwe, zvawakamboita iwe yeuka, yeuka, iwe yeuka, yeuka, yeuka iwe, zvawakamboita. Zvaidudzeiko pamwana waIsraeri? Zvaidudza kuti iyewe chawakabata nekusaziva, chawakatadza nebhoni, sunungura moyo wako ugone kuzotakura vanotakurika kumashure kwako kuti uve nechiremerera. Ndiro noimupwere makaungana pagungano harisara munoparidzirana, munoparidzana kuti aiwa siyai kune chakaipa munyika, kana kuti siyai chakaipa. Hatidi anobata mishonga yakaipa, kana kududza kuti kana kunokatana kuti tasonasi hatidi chakaipa. Warinzwa mupwere chakaramba kumazuva ose, kana chakaramba munyika, kana chakaramba kukati zvakaramba zvakaipa. Ndine urombo kuneni mhombwe nhasi unowapomba ndizvona chi wakuti chiya usarende zvauri kupedzisira kana kuti munyama nemweya zvavada kuparadzana unonosarendei kuti ndandaurayisa vanhu here ndiro ndauraya nechi ndire nyanga ndine chidhoma ndine chi uya nazvo isara tasu toponda topisa kozvinokana kuti mhombwe onzi wasvika pamutsetse sakudimbura Tinosalenda dhimoni rechifeve. Tinodambura nzeve naini ndazadzisa asi padai kudambura mamaseka Dhimoni rechifeve. Tinosalenda dhimoni rechifeve. Right, so vana vako vakaya mudare rangu uchiri wakamira ipapo vatongosvitira kumbichana cheto Swederai kusemhuri makadaro. Ndine mhuri yekadoma yandiri kuona iri kupi? Mhuri yabva kadoma. Vana vandiri kuda kadoma vakamboya mudare rangu. Zvakaya mudare rangu vana vakatotora matara avo. Ngatifange uya. Uyai mudare. 2026 munopanya pano. Anafunga bisira. Kwazvaika neapo Makadiwa zukuru. baba vari kupi? Asi tataura baba apa nhasi ndaona dare renyu makaya mudare mukabatsirwa ndizvona ini. So apa mwoyo wenyu kudokaira kuti dai sekuru vatipedzera tama yadaenda kupi? Ndokuti baba ndawasiya izvo so akasunyatsokuenda kulu ndizvo iwe tikai sori mukore saka ndoda kusunungura kuti mumhanye izvozvo asi katasai kumashuro maichema misodzi mwakane mazuva dziwa nedziwa sekuru darema kune vana vangu vada kusunungurwa andi asi vanosunungurwa ka asi pane vanhu vapenyu vari kuzviita sekuru mungatitere sei taregora kadai nyara damukwereri chakupukunda chii asi ndivana misodzi yako yapadyo kudai sokupera so tikatasa kumashuro ndiani vandikona kudubuka nemota asi muvengi wako era akurubuka nemota ikombi asi muri kusekerera ka asi ndo imba yacho iyoyo ivatakata kuti asada vanako vakaita zvakanaka rakwana nzvika mupwere endai kuseri munoona shiri akugadzire mishonga kufamba kwakachena ndoziva kuti chikamu chedu chamaya nacho hamuna kukwanisira kwasara chimwe chikamu muchawedzera ndoziva nekusekerera kwamuri kuita nai mushure kumazuva angaite 10 modzoka kucheck up. After 14 days modzoka kucheck up wazukuru. Shiri enda munogadzira vana mishonga yakuseko. Okudimbura nzeve nomupengaro shiri. Ngaindo. Right. Iwe zvinokunetsa kuti ini ndakanamata mazuva akawanda. Baba vangu vakafa muchitendero ndiro. Baba kwarume. Baba wakafa. Wakafa? Asi anga asisiri mumba. Anga asisimo muchitendero. Akamboti pinde nobva atibude. Iwe wakamboti pinde futi nobva atimire. Kare koti chiyafana. Wakamboti pinde nobva atimire. Muchiri kunakidzwa. Koraida kuti usunungire tsvimbo yawakabata muzukuru iyo. So dati ndikuchenere ndikuchenese udzokere futi ibvi rako iri rikudiwa kumasowe. Ibvi rako rikudiwa chini? Mupereke. Kuti unogona kuparidzira vaidza baba dzokwenda kuita sei? Kuyambuka. Unoona zvazvinoita kare kare. Kutsanangura kwekudenga kwaunonzwa iwewe
kusiri kunotaura kuti panguva yekuti wakuparidza hausiri unongochiparidza chishongo chinenge chapinda muropa rako nai zvinonzi iwewe uri bhiriji kana kuti mweya mutsvene ibhiriji zvakafanira kuona pano patakagara panapa pa7 anasoni pane nzira ngani apo pane turukowa pane ta kana kuwako akaziva state chain kana asi iwe munhu unotatoka uchienda papi asikakuyambutsa kuti usvike papi zvimwe ukasarudzwa kunzi uchagona kuparidzira waedza baba asi unozoparidzira sei wadza baba wakasviba ndati uye ukachawakabata undiudze wega nemuromo wako sekuti ndakadai ndigona kusunungura mwenje uvhurike paropa rako nai vananhu chakudokodzai kuti baba muye nawo kutadza kugarika mamisha kutadza kugara zvakanaka ndiyona yakwere mukana baba baba vakamboti dambe tinozvizivaka ko anzi murume mukuru hado nesvimbo imwe chete purazi kanomhara paurimbo akangoti mhau ndabatiwa katombopupa kozobatira nzeve nenzeve nemuswe nokupupa ikokiwa ndo zvazvaitawo baba vanga kuda kumbedza kupupa asi patazvakanzi aiyewo kana impwere kunyange mwenje wako wakachena asi wakautsveyamisa ndiwe ndakautsveyamisa baba achikura nesu aiti handidi mwana unorohwa takatemerwa mangoromera atemera mangoromera akomana ese takabarwa nawo munorova aipumangoromera iwo hanzi nasekuru amuchigona zvekubhakera uyapa hanzi sekuru akatemerwawo iwo akatemerwa yaitimbona anoriga munhu nyati zo chipembere chisadza kudei matemera mangoromera ndovamaita sei taindorova baba tanga tisikati wambana nehantu kurova mairova zvokuhamba chaizvo kurova apa zvakapera here muchembero ataita kuti ngacharova here asi waiti warova munhu aita sei waindodonha akatsingamiri kana mbama kana chibhakera aimuka neweti vese right saka kuti zvizopera zvemangoromera kuti uende kuchechi chii chawakaita ndekuti apa wakangoenda kausina kupedza mishonga yawangu wakatemerwa takandozi namatai ndiwo baba echitotiti handidi kuona usikazoendi kuchechikwe asi wanga asikachaiwi iwe wanga kutemererai mishonga takade kuti baba imimi hamuendi handidi munhu unotaure zvenhando zvakadaro endai kuchechi kwandataura taita wabereka akadhakwa amwa asi tichitobve kuchechi maabereka akadhaka amwa mitobve kuchechi right nhasi uno imwe mishonga yakubatisa ndeipi imweni mangoromera wawo ndiwo indainyase kuziya vana musangane matambudziko kanyi baba ndawakatemerai mwana wakutemerera iwe wazotemerera vana vako ende bwese watemera baba wako kuvana vako waitawo sei handina wandakazongotemera zvanga zvisikachaiti saka vana kusangana matambudziko tata muchechi mu asi kutanga here kunzwa zita rako richidaidzwa pangave kana mumasinago kana pachii kunzi zita rako rine kushata kwarakaita zita rinotaurirwe kwakawanda teteguru rinozotondishupawo kuti chinyi manje kusaziya manje kuti chinyi tai kutodzungaira ana akanditaurira kuti baba zviri kuzi baba yanyu baba yenyu handaitocheme misodzi teteguru asi vana vako ari kufa ari kufa kana angu akafe akawanda wambozvitsvaga here iwewe kuti kufa kana vako chii hapana chatainyase kuzwa hapana chamainatsa kunzwa saka yangonza inguva yamwari yanga yasvika but pane kufa kwenguva yamwari kuti nhasi mangwana kusvera mangwana inguva yamwari izvo hazvisingodaro hazvo asi mudzimai number 2 wakafirwa ngaana 7 techitaurirwe zvimwewo zvanga zvakasiyana neizvo zvokuti mhepo dzaakatakura dzakazodai dzakadai asi izvozvi zvipana ndopendakazogutsikana kuti zvinhu zvakutaurwa ngaana zvizvi iyo zvingaite shuwa chiro chendinotadze kuziya inini baba zvazendisekuru uyai mozvezvipamusha penyu tikasvika pano
handizi ndakagutsikana chaiko kuti nyaya yekutorwa iyi ngeyeshuwa ngekuti ndaishaya kuziva kuti chii kuti zvikumbobva pari. ndaishaya kuziva kuti chii. Saka iwe uda kuti mishonga igone kuparadzwa here kuti vana vako nevana vako vasunungurwe. Ndozvendiri kuda tetepo. Sure. Benzi wangu. Imi pamwe papanyi makavarova ka. Haazi kumbondirova, hapana mwana wakambotirova. Hauna kumanikidzwa here kuda kuno? Abvunzei, akandondiudza zindite. Yo chanyemba yo. Zvazi ndisekuru. Uyai mozwe zviri pamusoro penyu. Ndikati kwaitezva vanati mundonhera anauya baba. Hambai kwasekuru. Handizi kumboite nharo kana mukafu. Ngekuti ndatoshaya kuziva kuti chinhu mukomana wangu uyu bude ropa mumhino umwe wacho wotobuda zveropa mwana wake auya ari kudonha umwe mukomana mukuru wacho unenge ari kudonha futi apa ndatozingaira chaiko kuti sekuru ndinotenda hangu kuti ndanga ndatoti amwe mazuva ndakabatsirwa kuchechide kuti iwewe haikona kumwe mushonga kuti ufewa ndatikuona handingazobaba papiko ungoda mwa mushonga kuti ufe ana angu atitambudzike kudai ukuda here ndikupe handichaitizvo ndasvike pana sekuru wasvika pana sekuru anozvipera zvakazvinopera right ndatenda muzukuru wangu so garai pasi apa ndikubatsirei aiwa inde garai kwasununguka aiwa pana pari handibati vanhu munhapwa garai mukasununguka ungabva watogara pasi unga ameno pecheya alright ndambofarisa ndiriya ndakudza ndikafarisa panedya zvinhu so panoti anenera ekutoti anene sumuka ndingakwanisani aiwa ndakanaka wadi kuupenyu upenyu hwakanani aiwa ndakanaka ukananene ndinofana ndiri mupenyu wabva kupi kuSouth Africa tikagotitaure nai toga achitaura mazuva ose alright ndatitaure zvedu ndasvika pano ndatagwe ndinofanira kukuonai nhasi ndiri padira renyu zvatanda ndarangoriona pafoni pati kandiri pano nhasi ndakona uchichirika nsuku dzanga dziri papo chero ndikwane ndiri ndingotamba pafoni ipapo unotamba pafoni ndodai wakumbira kuti sekuru ndingokumbira kuti ndingotoroka vhidhiyo pichana kandinowana rizoti handiripo asi vachangozviona umu ndiyazviona kuti wanga uripo nai handitika ndatenda makadi mukoma robert musiye mukoma makadizi ndinotenda mukoma robert zvakanyanyisa nekuti ratidza sekuritasvi handisingavazivi ya number 3 nchiona security asvike zvinoizvi apaona direct ava yakubatira kupinda ndogara ndichikuona ungazopindura ampindopinde mwana achikwadzisana natateguru sekuru vamuropafadza naika aiwa unosunungura muzukuru munhu amone matambudziko ake ese unosunungura ishungu ona zvinoita kune vamwe vari kubirwa nekuda kuti vanonzi pakati vanotora pikicha yangu vobva vaisa pafacebook anda pachii nhamba yangu ikaramba ikunoku ionesa nhamba hamiri dziri fast kupinda chingopinda kwanzoita zvakati ozodaiso ozozokonza sekuru ingandapira nemikati naye muzukuru ndakatiita video call asarudzwa kuti arega ndifambe ndidrive auya asvika aiwa unosunungura muya muzukuru wangu ravasvika ndo panoperera zvese pano panonzi handidi nhamu pati pasekuru tasvo andika wasunungura muzukuru uchapiwa mukana muzukuru wokuchinoona na sekuru muri kuga muri vaviri mudare. Thank you. Right. Munoona ishungu chikomo chiremera kuna vari kure imana Robert muri pejo muri ngauti uyabona wakunonoka kure Robert right pano mwera lotwa nini mukuyapa uya kana mabve moya yewe mande taurisa hako muzukuru minda uyo pasi kutatu kutanga kuya zvino unotendwa ndakangonopa mavidhiyo karoi mai vangu ndinao pane masonga mukuonawo mai wako ndo Auye. singama wone musikana nawe vari kurasika njere
Alright. Akusa cheme kana yakwe. Vanga vari kuchivukumusha Kuchivu. ndokubasa ndokwanoshandira Iwo ngori kubasa. Ava ngari kuchivu ndowafunda kugaitsana muri Maharare. ndakatoenda ndikanovatora kumusha bosi ana sekuru vanopinda mwasha vakwanise kuuya kuno saka nekutambudzika bosi mai vakambotambudzika imwe chete irori saka pa zvauya kumwana zvokani saka apa ndamboti nini anozoteya pamwe ndini ikateka ndiyo Aiwa wagona. Aiwa so mchapiwa nguva musangana na sekuru naini. Aiwa usashungurudzika akupawo watu wa Mulungu. Murunamuridzo! Aiwa unobatsirwa muzukuru wangu nguva ikakwana iwewe naamai nehanzvadzi yako muchapinda mudare ratateguru naika. Iyo msikana yamborise gogo. Zvakanaka iwe musikana naamai newe mukomana mose uyai pano pedyo nasekuru. Uyai mukwazisana nagogo pano. Zvakanaka. Unobatsirwa zvinhu vakamuzukuru. Unopora? Sekuru waona kana? Njega wachema. Njega uchema. Kama imorisa gogo. Komana morisa gogo. Aiwa unopora. Nosunungu.